opposition in disarray, confusion and contradictions deepen. Nizana pina mashoko buda itoko pamusoro penhau aiwa dzemu opposition. Aiwa panguva ino tinoona kuti muopposition panguva ino aiwa vanhu vachinyatsonzwisisa kutotevera ani Nelson Chamisa ane vision yakewo. Tinoona kutiwo vanhu vakaita sana Jameson Timber aiwa panguva ino vanewo mafungiro avo. Tinoona kuti vanhu vakaitawo sana Chabangu nekutengesa vane zvavowo. Tisana pena mashoko muda achitaurwa panguva ino pamusoro aiwa pechaos yavamo the opposition. Ndokuti bo subscribe or like on the bell icon. Tipina muna mubuda nyika muchinzi. Zimbabwe's opposition is now split into two camps that no longer see eye to eye and are sending completely contradictory messages to the nation. One camp led by Jameson Timber and supported by Tendai BT campaign and Munyaradzi Kusai argues that defending the constitution is a national duty, particularly in opposing proposed term limit amendments. The other camp, led by Triple C leader Nelson Chamisa and Agenda 2028, claims there is no constitution to defend at all. The two positions cannot both be correct. While neither camp appears capable of stopping the extension of President Emmerson Mnangagwa to 2030, the contradiction exposes deep confusion within the opposition. My question to you, which camp is making a bit of sense and why? Ndo mubvunzo wayo chibvunzo muri Zimbabwe wandoda kuti aiwa panguva ino imwe nemwe apinde mu comment section kuti panguva ino tiona Nelson Chamisa chiti apambona kana constitution yekudefenda. ZANU-PF ndio inogadzira mutemo, ndio inoita zvainoda. Vamwe vari kutombomupa maquestion achiti Nelson Chamisa achiri legit here, but ndo kufunga kwake. Toenda kuna Jameson Timber vari kuti aiwa panguva ine kudefenda the constitution aiwa munhu wese afana kudefenda the constitution nokuda kwekuti it is a national duty ndo zviripo. Saka panguva ino vanhu ava vava nemaviews akasiyana. Panguva ino yatinotibvunza tichiti aiwa muri Zimbabwe wamunoti ari kunyanya kumeka sense zviri nani ndiani and why? Pina comment section medu dzafungura muri kudei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.